Ndichikutambirai zvekare pano paHadzira 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani paHadzira kusubscribe mahara utena on the notification bell so that patinomhanya nemanews updates uchange uchingozvionera panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nguva nenguva saka ndati subscribei ndati like this video zvinobatsira kuti video rine ringe richifamba kuhama neshamwari vanenge vasatoona this video vanova vachibatsirikana nekuona this video. Vadikani nyanda sekuzoka munhu zvitamburi yeZimbabwe manews updates epanapa tinoona kuti kamabatanidza tinenge tichiitira kuti uwane manews updates akati wandei pasame video. Ndiri kubuda zvakanaka here kwamuri ikoko ari kusvika sei masaisai kwamuri ikoko muri kuona mavideos epanapa paHadzira 263 muri kune dzipi nyika. Vadikani sekuzoka munhu zvita sezvanambotaura nyedzi panapa tinoona tikadzibatanidza. First update inyaya yaBlessed Muhlanga. Ndofunga vazhinji mukuziva Blessed Muhlanga ndiye akaita interview kuna Geza mavideos aitendera masreets esocial media. Zvisinei ane mhosva yakasungwa nayo ndofunga vazhinji hatoda kunyanya kudzoserai kumashure stereki nekuti tichakudzoserai futi kumashure vazhinji muri kuzviziva. Nezuro ndopaifanira kutongwa nyaya yake asi nezuro yakazotadza kutongwa nekuti Harare Major Street vaFarai Gwatima vanga vaenda kunhamo ndovaifanira kutonga nyaya iyi yakabva yanzi iri kuitwa nhasi musi weFriday na12. So zvisinei yazotongwa asi da kuisirai video ralawyer vaBlessed Muhlanga vachitaura zvakaitika nezuro first and then ndozokuzivisai mutongerwo waitwa nyaya muzuva ranhasi. Ndati mbonzwei video. We had attended the Grotonro Magistrates Court for purposes of noting the magistrate's ruling on Blessed Muhlanga's bail application. Regrettably, the court postponed delivery of that ruling. We were advised by a standing magistrate that the regular magistrate who had the bail application is facing a bereavement and therefore could not come to work because of that family tragedy. We were therefore asked to come back to court on Friday, the 28th of February 2025 for delivery of that ruling. Obviously, we are disappointed with this development because every day that passes with this journalist in custody is an elongation or perpetuation of his suffering for doing his work as a journalist. We sympathize with the circumstances of the magistrate, but we remain deeply aggrieved by the fact that the time within which our client is in custody has been made longer. So we wait with hope that when we come back tomorrow, bail will be granted and that blessing will find his liberty once again. He's been very strong in the face of adversity and hardship, and we encourage other members of the press to take courage from the bravery that's being exhibited by their colleague Blessed. We do realize that the arrest and detention of journalists has a chilling effect on the practice of journalism, and we urge everyone to resist the temptation to cow down or to retreat and start thinking that it's a crime to practice journalism. It is not a crime, and we hope that will be vindicated in this position. Thank you. What was that report which was handed by the prosecution? So when we made a bail application on the 26th of February 2025, we made various complaints against the police, particularly the fact that police were unprofessional in detaining a person who had voluntarily walked into the police station. And we also complained about the conditions of detention. It was our assertion that the conditions of detention at Harare Central Police Station are below the standard that is expected. We deem the conditions at the cells at that police station to be inhuman and degrading. We specifically mentioned or cited the fact that there are no beds, there is no linen, they do not get blankets and other comforts that are afforded to human beings. We complained about the state of the ceilings, and we complained about the lack of food at the police station, the lack of water, and the
the prosecution of the state was ordered to investigate these allegations. So they came back today with a report. The report is yet to be seen by the magistrate who is presiding over the bail proceedings. It would be unprofessional for me to be discussing the contents of that report before it has been presented to the magistrate. Ndinofunga wazvinzwira ndo zvakaitika nezuro zvawanzwa zvichitaurwa nelawyer raBlessed Muhlanga. Nhasi nyaya iyi yatongwa yakadai so arambirwa bail Blessed Muhlanga audzwa kunzi nyaya yake iri kutongwa futi musi wa 14 March ndo pavari kudzokera kudare. Ndinokumbura kuti zvanofika comment section pamusoro penyaya ndokumbura kuti zvanofika comment section pamusoro penyaya anzi akutongwa musi wa 14 March bail rarambwa. Next update ividhiyo regonyeti iro rabvira. Gonyeti iri ranga rakatakura mota dzinodhura, kantaura zvemota dzinodhura, hatisi kutaura maHonda Fit, mota dzinodhura vana Fortuner nana Discovery. Gonyeti iri rabvira kuMessina ende ranga rakuda kusvika paZimbabwe border. Ndokwarabvirira. Mubudiro wazviri kuita zviri kunzi gonyeti iri ranga richitouya muno muZimbabwe. Ndombura kuti zvadofika comment section ini saterari ndaenda tusangana zvekare munguva inotevera. Much love. Pakaipa timu average that's what Messina before it starts to be vanomovharika pakapinda mutomiswa apa iye aibato release